Mhuri yeZimbabwe, aiwa, takambotaura kuti hakuna munhu anovhura hombe muZimbabwe kudarika Tshabangu nekuti unotoshaya kuti akatsika pai, nekuti zvari kuita zvinoita kuti amomotero nevanhu akasiya aro akaitawo blue black ari kukonzeresa controversy chaiyo. Aiwa, kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS panokupa maupdates ezvese zviri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Saka naiti first time yako kuona mavideos edu, ndokurudzira kuti wasubscribe to this channel wachete nekulike, kana wapedza uchingopedza masports nekutena on the bell icon kuti urambe uchiwana maupdates atinokupa pano paZim News Live YTS, nekuti kuita zvese izvi mahara. Zvino muzora nhasi tine nyaya yakamira kudai so, Tshabangu anetsa, Tshabangu aomesa musoro, nekuti rikunzi we have taken over the CCC, Ostalos will be redeployed, said Tshabangu. Saka tichipinda munyaya iri kunzi sengezo Tshabangu, who alleges to be the interim secretary general of the Citizens Coalition for Change CCC party, has made bold claims that the people from Matebeleland has taken control of the CCC. Anyone who cannot coexist with their ideals is welcome to leave. According to Tshabangu, leaders from Matebeleland such as Thokozani Kupe, Love Moyo, Boshman Mube, and others used to withdraw from their respective organizations when they felt that they were acting against their principles. However, Tshabangu stated that this time they would not withdraw. Instead, they plan to fight for their cause from within the CCC, which they claim is a citizens movement. He told Zenzelendevele during an interview that, but this time we are not going to pull out. We are going to fight within. Let those who feel our existence, who feel the heat pull out, but this time you've taken over the CCC. It is the citizens movement and we are at the center. Those who feel they can't play with the book, they can't play with the dictates of what the movement is all about, let them jump, and we are going to clap hands for them when they jump. So we are not going to be moved. It's not going to be the other way around. We have been treated unfairly as the people of this region. Tshabangu further explained that he had brought together opposition leaders from Matebeleland to organize and identify candidates in the region for influential positions. However, leaders from other regions felt threatened by the unity of Matebeleland and opposed the initiative. As a result, the effort eventually died out. Saka idzo nyaya iri kutagwa na Tshabangu mhuri yeZimbabwe achiti aiwa ini handizi kuzobuda mu-CCC, ina pana kwandiri kuenda, ndicharamba ndirimo mu-CCC just because Citizens Coalition for Change is a citizens movement, so I'm also a citizen, so hapana kumwe kwandingaenda, ndicharamba ndiri muno mupati. Saka iye Tshabangu ari kususpectwa kunzi ane vanhu vari kushanda navo asasa zvabuda pachena. Ari kunzi pane vamwe vanhu varimo mu-CCC vari kumubheka vakaita sana Thokozani Kupe, Love Moyo, Boshman Mube nevamwe vari kususpectwa kuti vanhu ava vanenge vari kushanda vari kusaidi kwaTshabangu. Saka ndo mamiriro akaita nyaya kuti aiwa Tshabangu ari kutoratidza kuti ari kuomesa musoro, ari kutoopoza mutongo yakapiwa na judge kukoti achinzi haufaniri kuenda fair nezvinhu zvinenge zvichiitika mu-CCC party. Saka Tshabangu anoendera mberi achiti vanhu vakaita sana Ostalos Sizimba, uyo ari deputy chairperson, deputy spokesperson we-CCC, ari kumuti achiri mwana mudiki anofanira kumbotora achiona nezvemayouth kwete kuita zvake zveuspokesperson, achimuti uchiri mwana mudiki ungakwanisi kuya uchipindira nyaya idzinzi. Saka ndiyo nyaya iripo mhuri yeZimbabwe kuti Tshabangu anetsa, ari kupoza achiti aiwa gore